Batingatimbotaurira chokwadi imimi varoora vese vari kusimuka vachienda kuZimbabwe nanavamwene. Kana muchinge masvika kuZimbabwe varoora, handitika muchienda kuna navamwene, kana mauya nezvinhu zvana mai venyu, ipai vana vamwene namai venyu zvinhu zvakaenzana. Handiti muri kunzwa, musazosarudza kuisa zvimwe zvinhu kuna mai venyu zvakati wandei kwavamwene muisa zvimwe. Imi vana vamwene kana muroora achinge asvika, siyanai nenyaya yekuti anzi mari yemwana wangu, saka zvinhu zvakawanda ngasare pano morambidza kuti muroora apewo something kuna mai vake. Hazvinzarwo. Gurosa rinosheyiwa nepakati. Handitika ende mwana wenyu hasiri yeuga anoshanda. Nevakadziko zvinonzwisisai vana vamwene kumba kuti vakadzi vava kuchivirika, vava kushandawo mazuva ano. Vari kushanda zvekutoshanda kudarika varume vachona. Saka allow mwana wenyu wechisikana uyu muroora kuti atore rimwe gusa rachisawo kuna mai vake. Zvinhu ngazvingove fair. Ende zvekuti muda kutonga vana vamwene kana muroora achinge asvika, maakumutsa muroora na4 o'clock kuti anzi mukaotsvaire, maakumutsa zvakasara zviya. Anotsvaira paanenge amukira ipapo. Handiti zvokuti mukamuda kutochallenge kuti muroora uya anobika paanenge amukira ipapo. Handitika varoora grocery hafu kwese kwana mai nekwenyu kuti zvifamba. Handiti vana vatete mubva masiya yekuda kutonga, kuda kutogwira kana vauya nehanzvadzi yenyu motikari ichida kubuda kuti muende samwe, vauya nemotikari muda kutogwirana kuti uda kugara mberi. Siti mberi rine muridzi waro, mudzimai wake ndiye muridzi wesiti iroro. Handitika kana mudzimai wake azodawo kuti rega ndigare kumasure, vamwene vangu vagare kumberi, kana muri kubuda